Munhu wese akashamisika achinzwa mashoko ekuarestiwa kwaDJ Ola. Aiwa, uyo anozikanwa kuti aiwa is just a prominent journalist anongozviitira basa rake. Panguva inoi vanhu vaya vachiti aiwa chiitiko chekuarestiwa kwake it is more like a distraction. Tsandapinda mashoko anodanyorwa panapa aiwa namajara not was subscribe or like what on the bell icon. Tinoda pendo pakamudanyora chiti now they want to distract people by arresting DJ Ola. But when Christopher Muchangwa bullied President Chiwenga in an audio which was made public, he was not arrested. Well, we sympathize with Ola. Our call for March 31 protest will continue to grow louder. Why is it when Christopher Muchangwa akauya akataura mashoko akachanzi kupruvwa kuti this is the voice naChristopher Muchangwa in the leaked audio, akaataka generali, akataura mashoko ekunyazi kuviolata social media, kuti anoshandisa social media aiwa kuuya achitaura zvakashata pamusoro pemamwe maindividuals. On top of that, the president of Zimbabwe, the vice president of Zimbabwe, chiriko chakaonekwa kunzi the neglect, kuneglectwa kwakaitiwa kana kusatorwa action koitiwa kuna Muchangwa. Vanhu vauraisa questions kuti why is it? And now vakomana vana DJ Ola nana Holy 10 panapa were accused pamusoro this issue, kunyange zvayo iri of less importance pane that audio yaChristopher Muchangwa. Panapa vanhu vanyatsa kuona kuti aiwa zvangambonyatsa kuzvinzwisisa zvinenge zvichiitika izvi, but kungoonekwa kuti aiwa regai vari on to power vaexercise their powers pamacitizens. Mbudzi yamafungiro enyu kudii pamusoro pechitiko ichi? Tiona DJ Ola aiwa now atova in custody. Chinhu chitiko chinoshamisa, and now people they are now surprised. Every day it is just a day of surprise. Unongonzwa nawo dzinenge dzichitongo kusurprise zvako. Mbudzi yamafungiro enyu kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.